takanyarara zvedu pazimba takachengeta maproperty. Tinawo maproperty, tinayo mudzedu. Vachiswera kutukana paFacebook vachiratidzana twimisvava tumatibhegi twemisvava twechi tinane mwana akatoyamwepa pagore rese. Ndinai mwana akatoyamwa pagore ndichiyamwisa ari mwana wangu aita kuramba mukaka kudai. That was so funny when I had my child. Uchiyamwa kudai so waimukachidza unenge wakawandisa uburisa muromo kudai so achiburisa apa parimwe zamu rinenge ndenge ndakaridai so rimwe achiyamwa then uburisa mukaka kudai so mwana uyu utanga manje akaburisa ka ini ndakavhara kunoko uburisa muromo wake kudai so utanga kuti pfa kumeso uchipinda mumuno mazani naimatasara tochiti nengo wakumukachidza That's when I realized kuti ndine mukaka unogutsa. Ndine mukaka unogutsa unotoda matwins. Mukaka unotoda matwins. Kana kuti baba nekusaidhi kumwana nekusaidhi. I can feed the whole family. Ndine mukaka unogutsa dzinza rese. Mo. Ichi chitsiru chine mukaka unogutsa dzinza rese kudai so. Chikerekana chasvika chikasvika paruzeva chinogutsa dzinza rese.